Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Chembere mashaviro makadi. Tipeti makadi mchembere. Tiripo edu kwakadi kuno. Aya kuno kada kuno pwa kuri nani? Naika. Kuri sei kuno kudombo shava. Kuri nani madzikiri ndo waya rungoitika kamukati mamaninga. Naika. Takanzwa kuti makapinda vanhu masowe mukati meninga. Mudzimai akatsakatika. Zvakafamba sei musuyu machembere? Kuna unanga unopinda muninga asi zvabapinda muninga vakazokwira wakakwira wakamasha svikirawa ndobva waona ngondofamba makwira kwira zvanzi iwe mira shumba mira zvawamira ipapo dakuti taure newe ndakaura ndiri pano uye ndobva anomira amboda kuti anopikisa ndobva abata katsoka dzake ada kunofamba zvanzi tarisa kumabhazuva pamuchakata ndipanda ndakanyora ndiri apa ndobva anotenda ndobva wanoda chitiko ichi rombira rakwana rakarohwa rakaurayiwa asi paita kunge dzanga paurayiwa chi paita accident ropa rakadeuka rakawanda. Ainzwa izwi iri ndiani? Mwira shumba vainokwira gomo vachinokwira kuenda kuti everyday kunokwira namagomo vachienda kuno vachinonamata vachinosumira midzimu yavo maitira zvakaita asi mwira shumba achinokwira ndakanobatwa nezwi kuti iwe mwira shumba uri kunokwira ndakarara pakati svika undiona saka uye akada kuedza kunofamba kuti anofamba nhano nhatu ina ndobva anobatwa zvanzi cheuka kwakanodai uku ndiri pano pakadai ndakanorara undita sendioni pandiri panocheuka ndobva anosvika panzvimbo iyo ndobva ona aiwa sekuri akanorara vari pakati saka hatisi kuziva kuti akaita chito chikuuraya vakuru vopasava ndiani tiri kutoone gazi uri kunooneka kuti ndiani akanodai izvi ezvakura anochengedza mvura kunaya chichi nharaunda totooneka kubatikana katinako. Saka vakuru varipi izvozvo? Vakuru pane pavakanorongedzwa vari mukati mumatombo. Saka vabva vadaro zvokunze kuchiedza kwesatadhi patakanzwa kunzi pane mudzimai asiya mwana ane 3 months asi asi akabatisa vana kunze kweninga asi mai havana kubuda saka vakabuda mukati vakanzi vakabuda vachimhanya ndokubuda kunze uyu ndokubva vati ko mai vangu vasara kupi ndobva nokubata mabhegi ndobva waenda ndobva watotiza saka vakazouya futi mashure ndokuona mwana yakanomira kudai zvanzi ko mai vari kuzvanzi kuti ndakamira vapinda mukati meninga amai yangu havana kubuda saka ndakamira pano saka kuti vagozoitawo munamato mapostori akauya achinda kunoshumira kuti vakwanisa kubuda amai havana kubuda svika zvara nhasi ndereji 15 havasi kuwanika. Saka pakazoita chiitiko chokuti pakazoitawo gungano machifi nevemunharaunda nevakabvawo Harare masvikiro akawanda iri Saturday neSunday iri Saturday kubvira Friday Saturday Sunday masvikiro anga akazara mugomo asi vakaedza kunoimbira kunoridza ngoma nana Gwenyambira asi vakaedza kunosumira asi hapana chakabuda kusvika zvara nhasi. Saka tiri pakati pokunoti tinoshumira kuti chi angabude seiko murandakadzi uyu ndo nhau iripo asi kwaunzi kuchapinda vamwe vezinata vachinopinda kunana Friday Saturday takatotarisa kuti vasvika vakwanisa nguva vachinopinda vanoona kuti tingakwanisa here kuburitsa muchembere ari mukati umu munoyera mukati saka vanhu havasi kuwaisa chinyakare chedu vari kurasa chinyakare chedu chepasi handi muri kundinzwa ndo nhau iripo iyi ndingakwanisa kuno kusungamidza kubata asi vakuru vakazotora torwa pavanga vari ndokuisa bute ndokudira wawa ndokutora vakanotora vaye ndokunorongedzwa pakwanorongedzwa pamusoro peninga yematombo. Saka danga rikuti hamuri mune tsoka dzokufamba tairedzwa kuti ninga yacho ndeiyi uye zvomuchembere ari mukati ndo nhau iripo muchembere. Ndazvamusanangura kuti mudzimai uyu akanga ari wemasowe. Vemasowe vanouya zvakare muninga umu here nekutozoti kuninga kunoitwa zvinhu zvechivanhu? Iri mubvonga kuti vomasvikira vanopinda mukati vomasowe vangachipinda mukati. Saka vaingosanganisa saka sinoziva kuti kana riri ninga haripindwa neanoyamwisa haripindwa nemunhu abva kunoita bonde rine chero sacharinacho. Saka mai ava vaiyamwisa here vaita? Vaiyamwisa mai. Saka zvakamboitika here kugara kwese kwamaita machembere? Pakazomboitika kuti rimwe nguva yapera kumashure uku papinda vamwe vakadzi vakabva kuHarare kuGrenville ndobva vavharirwa ninga kwabva kwabuya mukomana ane 15 years ndobva asikochema nengoni ndobva vakomana ava zuva rodoka kuseni vanhu vachiimbira kubva kuchiedza vanhu vachipinda muninga vanhu ndobva vavhurirwa kuti sowe vobva vabutswa muninga. Saka mukomana yaripi anogona kutibatsira kakumbuditsa machembere ari? Mukomana hatichaziva kuti mukomana aiva divi ripi because mukomana pane vanga vakawandisa mukomana akangorwa nengoni zvanzi aitira kuti tikumbire tiise muchinjiko mutatu kaviri katatu kuti mukomana vanhu vabude muninga saka mukomana achaziva kuti mukomana uyu ndokupi. Saka tiri kutotsvaka kuti angabudi kwanisa kuti anditseketudza kuti anobuditsa muchembere uyu ndiani. Ndiri muchembere zvangu asi masvikiro anopanana mhute mandinzwa asi danga kuti musiri kumhanya maona kuti vakuru vakarongedzwa apa
ninga yacho ndeiyi tiri kutoshuma kuti vabude indineto zvepasi chigare ndo ndingakwanisa kunokubatisai kuti danga musa kuti mukumhanya mauya kuri kuseni mainoona pakarongedzwa changamire moonedzwa pane ninga yacho iripo moona pavakanoradzikira ropa ravo chideuka zvakare indiro kuno mba dzangu dziri dzasime gomo kuti anokwanisa kusiyirai chete changamire. nhoroondo yeninga iyi yakamira sei Machembere? nhoroondo ninga yaane pasi chigare inozikanwa from vakuru vepasi. Mune nzvimbo ine matura, mune nzvimbo ine madziva, panokumbirwa vakuru, poita repasi rinoenda kunokumbira vaya vemanjuzu vaya dziva, kunokumbira mhondoro, kunokumbira kune makati nematura nezviyo nechibage zvese zvirimo imomo. Ndotinotombomupinda muninga macho kana tada kuti tinokumbirawo dzedu dzepasi chigare. Ndazwa muchiti chiri kuita kuti ninga iyi isakosheswe nevanhu vakukanganisa chivanhu chedu kana kuti zvepasi chigare. Ndezvipi zvezvinhu zvavari kukanganisa? Ndanzwa nhau yekupinda vanhu vabva kuita bonde kana nhau yekupinda vanhu vachiyamwisa zvinosvibisa ninga. Zvimwe zvinosvibisa ninga iyi ndezvipi? Kubvawo uzoti nhasi ndiri kuda kuenda kunonamata ndiri mungomakurira avo vanonge uchiita bonde kuti unopinda muninga kana uchinoita zvemasvikiro zviye zvavoenda unoti uri kudenga zvakare. Woita zvakare dzimwe dzenguva zvakati kuti kana utiwo uri kutori kuti wabva kunosununguka uchiyamwisa mukaka woenda unopinda zvakare muninga, nzira idzo hadzitenderwi. Saka pa 15 days ndezvipi zvamuri kuedzawo kuita Machembere? Tiri kumbaidza kunokumbirawo tiri mukati memuchakata tichikumbirawo kuti tione kuti zvingavhurika ndezvipi uye zvingasangana nemazisawira here pane nemhute kuti uno kuti muchemberekadzi uyu angabude sei mukati meninga. Ndo nhau yenenga nokusidza ndakadaro. Mwana ane 3 months ari kupi? Mwana ane 3 months ari divi reHarare asi kuti anyaziva kuti anogara papi, asi kuziva kuti anogara papi chaipo kune vakaona mwana uyu akanochingamidzwa mwana achinochema musodzi mumatama azoti iGrenville budire kuti chii hasa munharaunda wedombo shavasi ndeveHarare vanga vauya vari vashanyi vokuda kuti vanonamata. Manje nyaya dzine chekuita nechivanhu ndanzwa muchiti madzimambo akatombouyawo vakabatsirana. Mapurisa haana kuuya zvakare here vemutemo? Mapurisa anga aripo mutemo saka mapurisa vanoti havana kuuya nesaidhi rekwati kuti vatore tiketi yekuti vapinde munyika zoti varimo. Saka mapurisa vakati isusu hatinei navo nekuti havana kuuya nenzira yekwatanga tiri, ngavaende nekwavanoziva vatimbovaziva kuti havana kuuya nekwatiri. Mapurisa vari kuedza kuti vabatsira vanhu kuti kana vanopinda nemadzimambo nemachifi uyai nenzira yakanodai uyezve zisai mapurisa kuti muri mugomo kuita uchiti kweizvika mangwana moone kubatsirikana mune zvakanaka. Saka iko zvino urongo hwemadzimambo hwamira sei? Ndazva muchiti vakabvawo pano, hwamira sei urongo hwavo? Tingonzwa kuti pane vari kuda kuti vagadzire kuti vazopinda mumasango. Masabhuku akanopinda akanoona panga paine zvichiitiko chiripo izvi, saka mapostori akanonzi haachana kuda kunopinda kuti akwanise kunopinda muninga nekuti vari kukanganisa tsika dzepasi chigare dziri kuraramisa vanhu. Mune mhondoro dzepasi, machembere epasi uyezve kunewo mvura varipo madziva, saka havasi kutendera kuti vanoita mhiringisho mukati meninga uyezve ndo ninga guru hombe rinokuraramisa vanhu, zimu, masvikiro, mhondoro. Tiri kunzwa mukutaura zvemadziva Muchembere. Mazuva ano tiri kuona kune vanhu vazhinji kunyanya madzimai vari kungomuka nhasi mangwana akutoti inini ndaakuita zvemanjuzu. Zviri kufamba sei Machembere pavanhu Kana usina dare repasi rekumvura remanjuzu, kana usina kubvira wambosi unosumira uri mukati medzinza rekwako uchisimuka pamukova wako uchinokanda fodya iko pasi uchinosumira kune vadzimu vako kuti uzonopinda navanhu kumvura uko. Ndaona pane mhiringisho inoita kuti munenge usina kusumira kana uye anenge aendera naye kumvura futi anenge asina chiitiko chakanokwana kunozadzisa raanenge anofambira kukati kwedziva. Ndo nhau iripo iyo. Saka zvine zvekuzopinda kuti uzonzi nasuno ndakumadziva zvine here gwara razvinofanira kuteerwa nazvo kuti tigoziva kuti aiwa uyu ane mweya wekumadziva? Kune gwara rinoenda nazvo kuti kana uine dare rekumvura unonotenga zvanotenga zvinenge zvinzi panotengwa hove, mabhisiketsi, maswiti, chichi zvokunoshambidzwa nazvo mukati memvura. Poita zvakare chikari chinosikwa chehari yemasusu mukati memvura imomo kumahombekombe. Kunosumira kuchitanga kubva kudzinza kwako chinosangana nemukati medunhu revaridzi wotanga wanokumbira zvakare dunhu iroro kuti munopinda mudziva revaridzi kuti munosumira zvakare mukandawo zvakare zvomvura kuti munokwanisa kutambirwa zvakanaka kuti mukwanise kuita nhau dzenyu mukati medziva. Ndaona pane mhiringisho zvakanepesanidzo inenge iripo zvakare. Saka ndezvipi zvamuri kuonawo zviri kukanganiswa kana kuti zviri kugonekwa
nemadzimambo panhau dzekuchengetedza chivanhu chedu takatarisana nenhau dzemakomo. nauye pasi kuti kana muchinogwira mukati memakomo moda kunopa dzidziso kumadzisabhuku, mopa dzidziso zvakare kumapurisa anochengetedza nharaunda kuti munosumira zvinhu zvekuti kana vane chitiko chaitika zvakare moende gwara kuti ava takambovaona vakapinda takavaona. Kana manopinda nenzira dzakadai mune maita mhiringisho mukati medunhu mapurisa asingazivi madunhu machifu asingazive zvakare. Ndo nhau iyani kanokwanisa kunokuperekedzai kunokusidzira iyo. Ndanzwa kuti muninga mune divi rinogara zvirimwa zvakaita sana chibage zviyo nechi. Ndinoda kunzwa kuti zvinhu zvinoiswa nani muninga kare vakuru vainoisa mingini zvinhu zvavo mukati meninga vachinoisa matura avo nzungu nyimo chichi vachisumira pakuwaridzi vedunhu repasi iroro. Matura nechibage nenzungu ndezvavairimisa kuti vana vachibika hwahwa zvio zvavo mhuka dzavo chichi. Poita zvakare pavanosumira hari dzavo dzemusumo uri hwahwa zvakare mawaita zviito zvakati kana vasumira mudzimai vatamba mudzimai nemasvikiro anopedza zvakare vonoisa hotamiro yavo vonosumira zvakare mukati meninga imo kuti aiwaka hero kadora tainaro kamukana ndiri mukurwara tauya kanesutse ediyo yeoka matende edaya muchinodira basi muchinoteketaka morira mhuru dzeinhatu mochira maoko enyu katatu mosisa sisi kune varidzi vedunhu. Saka zvinobatsira zvakare here vanhu nguva yenzara iya. Zvinobatsira vanhu kuti kana iri nguva yenzara zvakare tinoti kana izvine nguva yata kunopinda yemwe nguva yemwe kutobva zvakare tinoita zvakare munga yedu zvio zvedu rukwezo riri upfu hwedu zvakare toita mazuva anobikwa anonyika chiboko chedu tonokumbira zvakare kukutanga tonokumbira zvakare kukutanga rukweza nyikwa pobika hwahwa hwedu nemachembere sarubva kare kare abika dora izve vosvika muso kuti vanoda kunwa mhamba zvakare vokumbirira voisa sumo yavo yemuridzi wedunhu poisa yemadzichifi yemadzimbo dzakanonangana dzakanodaro poitodze machinda emachembere nevanenge vabika vaye unopa hari dze unopakura madzisawira aye kuti anoredza dare kuti rifambe zvakanaka. Saka doro rinonobikwa nani? Rinobikwa nevanhu vakura sei? Nevakura vasingateeri denga. Saka iko zvino takatarisa kupinda kwakaita mudzimai uyu 15 days. Imi machembere makatombopinda here mukaona munhu kuti mupenyu kana kuti? Muninga takanopinda asi hadhana chandakaona mukati meninga hamuna. Takanotsvaka kudai so tikati pamwe dzimwe kwati kutarisa kuti akanopinda divi rekumvura riye rinombonorwadza unochengedzwa nokumvura vaye vana manjuzu aye ratoti kana ari mukati anenge achingonogona achinopiwa chikafu nevaridzi vemvura kana kuri kwaanenge akaenda kana akaenda kusiriko kuyeko anenge akanombochengetwa nemhondoro. Asi vanozowanika zvake. Takamuiranidza zvakuda kutoti vanhu voisa zoto voita chimera apa chonyikwa zviyo zvobikwa munjera pakarepo vanhu voziviswa matunhu ese vorara vachinokumbirira kusvika hubikwa hupere poisa hari dzinosumiwa nomuyera nomutupo wake ronozadziswa kunosvitsa svitsa yakanokwana kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka hama dzake dzakauya naye hapana here kana mumwe chete ari kunyatsoziva mutupo wake kana kuti chii kuti tione kuti tuomberera. Hapana burikidzo yakanouya kutoti mwana uyu ndiye ari kutoti burikidza yekuti pane hama dzako kuti vari kuti vakabuda pachena vanozaziza kuti uyu munhu anga achipinda soro rakati vanhu ava kutya mapurisa votya kusungwa. Baba asikuda kuti paite tambanudzi yakanaka saka takutokumbira mudzimai pasi nokukumbirawo kumachembere nedzinza rakanoberekwa kuti aiwaka kana tinosumirawo dudi hari dziri pasi kuti tione kuvhurika kana kuti nzira dzingavhurike sei uye zewe pasi angativhurire sei umaninga oka toitawo kachinodiwa kachivanhu kuti tifambe zvakanaka. But panombopinda vamwe vasingadzoke vanoita munguva yakareba sei? Patinozombopinda isusu tichipinda pasati paitika chiitiko tinopinda tikapinda tinoti kana muri kuninga tinopinda nguva dza3 okoro kudzizorodoka kana dzanguva dzekuseni topinda 3 dzekuseni tonokumbirira tobuda todzoka toenda kunosumirwa hari dzevakuru tinosiya hari dzedu ikoko toenda patinosumira pavakuru asi kana kune remadziva toenda kumadziva zvakare tinoperekedza nhau dzedu tifambe zvakanaka. Manje ndanzoti pane vakakanganisa vakuru zvokuti vakazonosvitswa kunoiswa pakati pedombo. Hazvinazvo zvinokanganisa here muninga? Takutaza kuti ezvinezvi kana kuti mvura yedu ichanodenga chinoturuka zvakanaka here kana kuti kuchaita mhepo kana kuchaita dutu here takutokumbira kuti do Mwari anga atichengetedza kuti tifambe zvakanaka kunhau nenharaunda yepasi kuti changamira ava vangotikombera kuti mhepo nedutu kuti ukwanise kuita chiitiko kuti mvura inaye zvakanaka kuti tione kukwanisa kudya. Hatisi sesi takatadza asi ari pakanotadza akanokanganisa chiitiko ichi asi kuti tsvaga munhu kuti mwaona kuti ndiani asi haasi kunobuda pachena changamire.
saka manje hapana here zvimwe zvakachengetedzeka zviri muninga zvinobuda zvichiuya kudzimba uku zvokuti vanhu vanogona kuti regai tiuraye hedu mhuka iyi vasati vaziva kuti aiwa zvinhu zvakachengetedzeka zvemuninga. Zvomuninga zvinogara zvirimo kuti kune matura ariko atandatontauraye koita hari dzinge dzirimo mapfumo nokuta nomuseve matehwa aya anopfekwa aya nhembe dzekudhara dziye zvese zvirimo izvo ndoruchengetedzo remo kana tichinokumbira tinosumira tichita tapinda muninga munhu ngaanopinda akanosumira nokunochamira chakanaka. handizive kana muine mashoko ekupedzisira machembere tichifa tinokumbira kuti sezvo imi munouya mukati menharaunda muchinoferefeta nhau idzi kuti zvakamira sei takachikumbira kuti danga muri muchikwanisawo sezvo pane pachaitika chiitiko ichi mambotsvagawo machinda munofamba nowo zvakare unomirira kuti dzingatsekaitudzwe nezvingaitwe ndezvipi uyezve zvingafambe sei gwara ringapinzwa naro nderipi uyezve tingatsvaire nzira sei kuti tifambe mune zvakanaka. tinotenda machembere nenguva yamatipa kuti tinzwewo kuti zvakafamba sei. matama kuti munhu wese ari kunochema pakunochema kuti do zvanga zvafamba zvakanaka taonawo ratidzoka yemuchembere uyu akanopinda kuti kwanisa kuti anosungwa akwanisa kunoraramawo kana mhuri yake mune zvakanaka. but akazobuda kana kuti akazowanika muninga imomo haabude here akurapa kana kuti akuita zvematare. Vamwe vanogara kana vari kudai kumvura mwana yakatsiga matswandaka asi miko yako inenge yapiwa nemukati meninga imo anenge apiwa miko kuti aiwa kwangaenda so usazodai usazodai kuti kana akapinda ari mapedza mazuva arimo anotopiwa ine miko inenge irimo kuti so mukabuda mukaisa mururu mukaisa moto wenyu asi anobuda atomurapa anenge aida kutonorapa vanhu kudzinza kwake nai. manje zvinozofambidzana here munhu kana akurapa agadzirwa kupinda kwati akanenge aenda nzira yekumvura isiriyoka asina kuenda kudare repasi chigare kuti anopakurirwa nhau dzake kuti anozvizwa svidzo kutototi anganopinda asina kuyera muyereso wakanokwana zvakuda kuyera nekubata kuti chinoitika chepasi yandi kunopinda ichi uyezve ndambosumirawo kwangu here kana kuti chii chandaita ndabata fodya ndaenda kupa muchakana ndanokumbirana chii chandanoratidza kuti zvingafambe ndezvipi zvingaitwa ndezvipi uyezve zvinganopindirwa mudare nderipi ndezvipi mandinzwa. aiwa tinotenda kurudziya mungade kupa kune vemachechi vari kungopinda muninga vasingakoshesi nekuti toziva kuti kumachechi ndokuno vapinda kumachechi zvezvo vanosvika masango zvezvo vari kunorasa machira vachirasa matsvina pasi mapamba varasa zvigubhu zvemukaka vachiita tsararikini kuti vanokirina nharaunda inenge vanosvika zvakare kuti vanochengetedza uyezve machifu ari kunokumbira kuti tsvina dziri mugomo dzanyowandisa asi dziri kunoiswa namapostori kana tirisewo pasi tinochengetedza nharaunda kuti tirisewo pasi hatidi tsvina. toziva kuti kwava kumachechi ndokwavanodzinga midzimu ndokwavanotuka machembere vaitanzi imhepo yakaipasi iri mhepo yakanaka vanoda kunoshora nekuda kunodzisa asi kana vazonopinda muninga vanenge vachida kuti aiwaka ndere pasi vanozonopinda sei muninga vachinodzoka iri repasi vachisvika kune machembere aya. aiwa tinotenda machembere maita basa ndofunga mazvinzwira mhuri yezimbabwe tiri kuno kudombo shava sekunzwa kwamaita namachembere Margaret vati aiwa regai ndikutsanangurirei maitikiro akaita nyaya yamuri kunzwa iri kutenderera yemudzimai ane masvondo maviri achishayika muninga mavakapinda vari vanhu vemasowe vakanga vabvawo kuharare uku vakati aiwa regai tinoteura asi havana kuziva mitemo inofanira kuteedzerwa kana muchinge masvika pane zvipasi nekuda kwekuti kana tiri kumachechi ndokwatinoudzwa kudzinga kana kuti kutuka midzimu yedu asi tichikanganwa kuti midzimu yedu naMwari zvinofambidzana. Ivo vakati aiwa isusu hatite izvozvo zvazovasvitsa pakupinda nekushayika muninga. Ndofunga manzwa mitemo kune vachazoda kuuya kuno kuti hakuuyiwe nemunhu achangobva kuita bonde kana kuti hakuuyiwe nevari kuyamwisa, hakuiwe nevanenge vaine zvigubhu zvakasviba vanouya kuzoisa marara, vane zvana zvichiri kupfeka mapamba muchirasa-rasa pese-pese, midzimu inotsamwa. Asi toita sei? Ndofunga manzwa kuti madzimambo vaisa musoro pamwe chete, masabhuku, masvikiro, machembere, vabva kwakasiyana-siyana kuti varare kana kuti vaite muonera pamwe chuma chemuzukuru kuti toita sei tikwanise kubuditsa mudzimai akapinda muninga umu. Asi kana kuine vanokwanisawo kubatsirana nemachembere kuno, ngatiuyei toisa maoko pamwe chete tobatsirana toziva kuti mudzimai uyu irombo rakanaka here kuti apinde umu, kana kuti pane zvaakashaisha
tomukumbirira obuda zvakare unochengeta mhuri. Ndofunga manzwa mwana waakasiya kuti ane 3 months, mwana achiri kuda vabereki, mwana achiri kuda rudo rwaamai. Poitwa sei madzimambo? Kana muchikwanisa ngatibatanei kubva kumatunhu akasiyana siyana tobatsirana toona kuti chivanhu chacho chogadziriswa sei mudzimai uyu awanike muninga umu. Tosangana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagwe tichiti chesarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.